Hapana ere ane namba mfonere zisore gondo. Pane ma-artist akabuda offside nezuro. Maskacha kanaka muri Zimbabwe. Yesu Nhau soro naSkimbo pasoro TV. Nasi munao zedu chikupakurira zvakasiyana-siyana. Mushure mekunge changa chane mazuva asina kukupakurira. SQ uyu muimbi akabva mukubvuta award STI film pasongo yakaita naFreeman inonzi Nzenza. Uyu asina kuzombobvira aita ushungu yekuda kubhiga Freeman kanongopa utengesa Story Award. Uyu akazinga kubhiga vanhu pasina kana basa vanga vakwira nawo pastage. Kana wapinda tendawo kwaita kuti upinde zvone reimeka. Thank you so much for your support. Big shout out to my producer here. Blazwi, I don't Rodney. So can I should I look like I know Godzilla. And to all my friends, he's been my friend for I don't know enough years. And he's been my friend for the longest time. Shout out to you guys. Tichiri kumaSTI film awazikoko Winky muimba kakadedzera kunzi ahwinha song yake Ngirozi uyu akazvinga Akanyemudzwa kunzi ayewa. Zawina zvakazvinge kuoneka kunzi ayewa masongo ake kudira jechi ari kuimba anondiwo anenge ari kumusungira play chichaita muzoremeka kafa Akanyemudzwa award. For the most played song on Star FM is my favorite artist. Should I say this? Winky and Wabati ba Jehovah Ngirozi. Where the Ninja president. We have a little bit of a situation. We were given the wrong envelope for the most played song on Star FM. Moxie, I think I'll grant you that interview you wanted. We accept full responsibility, as Steve Harvey said. But this time we are getting it right. We got the right one. And the most played song on Star FM is... Unbelievable. XQ and Freeman. King Labash uyu muimba itambire kuba mafoni mu restaurant nekuma shows uyu akazonza akazobawo foni mune imwe restaurant yanga apinda iye ichinzi akaba iPhone. Uyu mukomana ari kunzi akazonikwa foni yacho pakasiswa mu restaurant yakanga yakachingwa pachinyeda. Jah Signal uyu muimbi yakazenga zadza ex-wife yake Siki mushure mekungarana kadzi 15. Uyu muimbi anonzi agara 3 vakadzi vevanhu ukwanova kwezobva achitiza ari pari pekumhanyiswa. Tiri pana Jah Signal uyeye chakanga chazopiwa mumavhidhiyo ake achitambisa chiruma chake pavhidhiyo. Tichiri zvakare panyaya iyoyo uyu muimbi anonzi agara nemumwe mukadzi kuCape Town yakanga nemurume wake chika chekuratidza mafananidzo emapikicha emukadzi wacho kwazokazinge amhanyiswa akabva ipapo akaenda kuchipingi agara nemumwe mukadzi wemunhu. Murume wacho akauya akaticha zvekare. Uyu ex-wife yake akazingadzika zvekare achitaura kuti iye ndiye anova akamuchengeta zvekuti kapeti iri kumba kwana Jah Signal kubudiriro ndiye akavapa. Tichaita muzonere mapicture emukadzi wake naiye vachiri kudanana uye muvhiki rinotevera tichanga takukuratidzai vhidhiyo achitambisa chiruma chake. Fantan iye ari kuuraya maartist achivabira mari zvakanyanyisa. Pumako akazenga imba song yake inonzi Squad D yakaimbira kwa JMP. Fantan akazenga kuposta paFacebook kuti aiwa inini handipushe pasina kurekodha asi song inonzi Magati yaEnzo Aisha yakanga yarekodwa naJMP akaipusha zvakanyanya. Izvi zvaonekwa kuti Enzo Aisha wanyanya kumusimbirira avakwidzawo ndege zvekuti akanga ana Bazooka ana Pumako ana Popten akuuraya talenta. Zvazobuda zvekare mumapepa nawo kuti iye Fantan anova ari kubirawo mari ana Enzo Aisha ari kuchinjasa mota vapana vasina kana sendi kumba kusina hupfu. Izvi zvakaita kuti Blota vanotiza kuChewsport mushure mekunge asangana nenjodzi yakadai yekuti aibirwa mari. Fantan vakama artist yaikuona kumaparadza usagene uchibira vapana mari.
zvinokupa kuti manager wana wadiki kuti aone kuwabira. Izvezvi muimbi Enzo Esha uyo ari kungopfeka hembe yakanzi bulldozer vhesi reredhi raanyanyira mushure mekunge ari kubirwa mari naFantan. Aiwa Fantan tichama-artist vakama-artist yakona kubira vafana vechidiki. Takaona vanhu vechikuru chinoti vari kuita zvinhu zvino nekuti unenge chivagaita. Top secret music. Top secret music. Kune songo kubva kune muimbi Gameboy wakurova pa Cape Town zvekare hanzi Zoni naNasi ndichita muzvizikure mega. naNasi ndakakumirira ndatidai wadzoka baby ndakakumirira ndatidai wadzoka baby ingawani pai ndakati nyangwe uri kure ende waiva kure asi ndakauya ndichikuona. Kune songo kubva kumuimbi Flash G ichangobva mukubura iri kupisa ndichita muzvizikure mega uye vachita masongo anenge achirira namba ndo dzinenge dziri papaskrini penyu. Vanhu vatakaburitsa from hell chipa ma-automatic ndi vakaita 800. Funzai Mr. Pambuka. Muri right here. I'm 100% right. Sizvandokuita nemi-interview so but ngoti vanhu kuti vandinzwisise. Hazotoda vanhu. Makunyanya. I think I could for the second time. Something I got. I think I just went to tap a sim. Something I got. Don't my funny. Who made the better one? What a good boy of mine. I want it, I want it. Give me that you want, give me that you want, give me that you want, give me that you want. Georgina wine, Georgina wine, Georgina wine, Georgina wine. Every sexy lady you be joining the land. Got a new type of one named Georgina wine. Put the right leg in a front in a recline, drag it backwards and bend like a dollar sign. Then on a knees and Georgina wine. Set your left leg backwards, drag it back on position, punching out the air in a stylish motion. You one day it's a cause commotion. Wake like you need promotion. Are you free of the girl? You can't get nothing. I'm belly at the party, setting at the party to the Georgina wine. You can't do it when you're over party. Give me that you want, give me that you want, give me that you want. Georgina wine, Georgina wine, Georgina wine, Georgina wine. Give me that you want, give me that you want, give me that you want, give me that you want. Georgina wine, Georgina wine, Georgina wine, Action. Up in the place, not too much laba. Free up and say 1,000 beds from the ABBA. New type of wine, get you higher than the ladder. It named Georgina wine, mash up your than the brother. Check the settings, check the functions, check the ratings, check the dancing instructions, check the flexibility, don't be rigid as mountains, check the agility, just as water fountains. Ow, y'all give me that wine there. Put in some flavor, do it with flair. Check how every man has jump and stay. Your ribs must be strong as those that spare. Move up your waistline like how a teaspoon of steak. Cup of coffee, Georgina wine and tap a tap.